Zvaita. Zvaita. Munouya kunonditora nguva iyi baba Nyasha. Mana, mai Nyasha ngandataura kuti kana muchinge mapedza munondifonera. Munoisa call baba Nyasha ndapedza. Mubva mauya. Ndouya ndokutorai. Musazononoka ba. Omanaka. Sanonoka. Baba ndo panoshopana nemi papo each and every time. Aiwa. Hana kuti saka ndorega here kuya kwacho. Moregera mukaregera ndofamba nei. Saka ndati mukana muchinge kuno handidzizivi kuti dzekuno. Plus handizoti kune malifts here kana kuti hakuna malifts. Imi kana mapedza munongondifonera kuti baba Nyasha ndapedza ndoya ndokutora. Alright, regende ndingandimugo. Alright, iripo. Hello baby, ndeivi. Ndeivi zviri sei? Ndiri boss uiti waita sei? Ndapedza sha wakupi. Saka ndotoya kukutora. Uya unditoresa ndaneta chinzvimbo chandiri kuti ndirambe pazifundisira chiuya. Alright baby. Okay, so ndakudriver ndakuya. Uride ndokuigira chii? Chingoyako nekodi dzingi usaine zvakawanda. Ndingoda dzingi chete. Alright baby, ndokuigira. Saka so chiuya tisangane chingofamba mbichana kubva pauri pavoya pajunction paya. Ndoya ndichikupika ipapo. Uchikasika ndakusuwa kani wewe. Ndazvinzwa baby. I love you. I love you too. Alright, iripo baby. Alright. Okay. Hello baba Nyasha. Zviri sei? Mushe ndapedzerwa kai. Okumana, mai Nyasha handina kutaura kuti ndiri kubasa here naye mukadzi wangu. Handina kutaura ndiri kubasa. Mataura wanu tukapedza unofona ndoya ndokutora. Shamwari ndiri busy nebasa izvozvizvi mai Nyasha wakundifonera. Road yekumba uiziwe here. Each and every time unenge uchingondifonera. Handina kutaura kuti chienda kumba here ndiri busy nebasa. Manje ndofamba sei handikuzivi kunoku handitombozivi kuti malifts achanopirwa kuti tatotaurana zvakanaka wanu ukati uri kuuya uchinditora. Tsvaga makombi paroad hapachaiki makombi mutauni muno mutsvaga makombi kana kubvunza makombi kuti anoenda kulocation kwanogara anowanika kupi. Uri kuti hei chii ndakutuka here? Alright, ndozvamagara muchidai mangondiudza here. Tsvaga makombi chingobvunza kuti makombi anoenda kulocation ndomaona kupi. Woenda kumba ndokuona kumba ndiri kuuya ndichiri kubasa. Alright, it's okay. Omana, zvoita ndifuna tikurwisana naye omana. Auntie. Miraite. Hello, makadishe. Munhu kana muchizivawo zvekunoku. Kuno malifts anelozvi. Kuzimunya, muri kuenda kuzimunya papi? Ndikuenda pamashops. Alright. If you don't mind, ndokwanisa kukubatsira because tinodarika nepazimunya izvo. Muri kuendawo kuzimunya? Mufesi wangu ari kuya achinditora, saka ndokwanisa kungokupaiwo lift. Thank God. Ndandanetseka kunoku hapana kana nekwandodzira. Kunoku hamutokwiriri malifts ekuzimunya, munotofamba kutodzika mukadarika pajunction pazasi pacho ndopamunotoona yanosvika kuzimunya. Kunoku hamukwiri. Thank you so much. Maita henyu. Ndo yacho kungobatsirana.
wene dringira ngweni. Ayo ifamba kanisha ona zvauri kuita chifamba tendi. Anti ndiye boyfriend nyaya mamuchitaura. Ndiye mfesi wangu uyuyu. Ameno zvari, ameno taru confuse kani. Baby ava tuda ungovapa transport chete. Just the transport inyoti unoziva kuti transport yekunoka ioneka. Ndiye mamuchitada umurora iyi. Ari kundinetsa mother, so rakondaudza mother. Mother mfesi uyu anondida zvekutika. Ndakatomudza kuti chimbomira. Apa kumira kwacho akutotaura kuti ngatichiita mwana alright. Mwe musi akaswera umba kwedu kutadza kuenda basi. Saka munodiwa zvaimi. Andozvandaitaura kuti handifunguti anochinja paipi panamutaura. Haana mhuri. Nemukadzi wacho akashayika, saka akashayika akazvitakura. Alright. Saka vanombobvira vaita mwana. Saka that's why ndipai pandandiri kuti arondipa pressure yekuti chiita mwana alright uzorora. Okay, I am a shop send. Ndasvika maita henyu maita basa wakomana. Tenderewo boyfriend yako yaita hai. Baby hands thanks. Asikuda kuti yaneta, sorry. Yaneta. Alright, rega tenda mbatobikira rume yedu isi. Shuwa, varume tozongosangana maini. Alright, ndichauya mundidzidzisa manotsi, ndimi muri mudzimba. Hai, munoda manotsi boyfriend yenyu matsanangura kuti inokuda isingaiti. But mutomboita zvekudiwa nekudiwa kwamunoitwa uku. Unozozvigona here mumba tinomboziya rudo here takaguma kare. Zvakaoma. Rega tiende kunobika. Alright, bye bye. Tinosangana. Zvakanaka yahama ita basa pambai musho. Alright. Baby, why? Asi wewe. Munhu otakura unomuziwe. Unomuziwe. Come on man. Unomubatsira unomuziwe ere munhu otakura. Alright baby. Zvangu ne zvako zvaperera pana pazvinzwa. Aungatakuri munhu usikaziba iwe. Ndikutokutaurira so. Ukubatsira chii? Unomuziwe ere munhu otakura. Aiwa chini kuti saka wamutakurire. Wamutakurire unomuziwa ere? Sikunondisiya parodi panapa ere naiwewe. Sicha iwe Banyasha. Ndokumbira uregere mukadzi wangu. Uregere rwei? Sorry hangu mukadzi wangu. Izvo. Regere ndibata murume mukuru kuti ruregere rwechi? Ndokumbirawo. Ruregere rwei? Ndamubanditazire. Zvaitika Banyasha ndokumbirawo sorry. Zvaitika mati murubasa. Ndasanganawo neshamwari yandasangana nayo yandikwidza mota yeboyfriend yake. Ndauya napano saka imurucheme. Ndezvede nemunogaroko. Mukadzi wangu ndikumbirawo ndiregererewo. Ndishaishira ndiri paWhatsApp. Sorry hangu mukadzi wangu pane zvaitika. Sorry hangu mukadzi wangu ndokuda mukadzi wangu. Sorry kani. Handizivi kuti imhepo here. Modanana neyo munodawa munonyengerawo munoitira zvese. Kuti nditi mweya here mukadzi wangu mweya here. Sorry kani Banyasha. Kupedzera nguva nezvinhu zvisina basa rese. Ndichindiregererawo kamwe mwangu ndati ndinokanganisa wani. Banyasha manzwa ndataura chinhu pamaita zvinhu zvenyu. Imhepo idzi. Ndakwirawo mota ndikakwidzwa muine girlfriend yenyu mendikagarawo mashure semunhu angada lift mamuru basi. Pandiri kuti sorry. Sorry wei. Ndakakanisa. Siyana ineni ndisiye ndite zvandiruita masvika ndiruita zvandandiruita siyana ineni. Dai zvamuri kuita. Mukadzi wangu apa ndakanganisa. Munokanganisa magona. Discuss TV, inonakidza zvikuru.